Prominent in the team. You're legendary king, but me no feel anything same. Give me a reason. Check changa tak chaura kuno songu ino ndo chaura vaga wanda vano tuda tigo kaura ndoda marizen esese zvakandidira fanika usipo baby ndokunamatira kuzi moyo mangu wakatonamatira pauri upunge ndopandakana mirira wakandibira moyo wangu wakete wezura sometimes ndombo feel like a bitch kana usipo ndombo regret ndifunga nezvako moyo wangu sautsvet ndiri mbrenza kwanimbokuita Sometimes you have my issue. No da rudoro kazimba kutopura tish. Sango nzenga nzenga kuita kunge uri mash. Ndibudire pachena. Give me a reason. Give me a reason. You don't wanna beat my girls. Give me a reason. If you wake up tomorrow. Give me a reason. It's getting late in the night. Give me a reason. Avatode kundiona undinewe avatozive kuti ndinotodada newe vaudzewo kuti wotakalinga kumasowe nyango vakashushikana siya zvivabhowe anduri chibage dzakasiya ndikuko rudo rwedu rwakanonona kutopfuura dowe saka iwewe nhena pane zivo zvote zove bebi ndokubatapo handidi ndikubhowe sometimes mwoyo wangu unorwadza wakautsara ukautema une basa ndanyura murudo ende ndatokurumidza Pavasikana vese ndinotokurumbidza mai mwana chindipaika reason nekuti kwauri ndatova addiction nelove yedu ndatofamba uka long chain changosara kori kundipa mudhoro Give me a reason You don't wanna beat my girls Give me a reason If you ain't coming over Give me a reason It's getting late in the night Give me a reason Give me a reason Your boss lives